vakafarira pazuva ranhasi vakatigadzirira chinhu chakanaka chakadai muzita raJesu. Haleluya. Zvakare regai ndiremekedze nekukudza dare rinotungamirirwa nababa tsindikidzo. Ndofunga mavanzwa vachirayira vachitaura nyaya yevanozofarira chikafu kusvika kuma-extremes ekukanganwa kuti tauya kuzonamata. Revelation yenyu baba ndinonoitaura chete, handireki ndaiba iyi ndachimba ichi musi wechitatu pamidweek ndendichiitaura muzita raJesu. Haleluya. Vana baba regai tisvike tinokuremekedzai maelders ose, enzwai kuremekedzwa muimba yaMwari muzita raJesu. Haleluya. Ndoremekedza maleaders emadepartments akasiyana siyana. Vana baba nanamai, enzwai kuremekedzwa pazuva ranhasi muzita raJesu. Haleluya. Chekupedzisira ndoda kufarira iwe neni tauya muimba yaMwari tisina kurasika, asi Mwari wakutendera kuti uve muimba yaMwari. Imbofarira ari pasaidi pako, wongomufarira, wongomunyemwerera, womfarira. Aripo uyo asiri kufarira mumwe wake. Ameno makaita nei, asi ndoda kuti umufarire muzita raJesu. Haleluya. Aika inoita tsaona muchechika, iwe uchirirova uchirikuza, vamwe vachitsikana bhutsu kudai nemadzako muzita raJesu. Haleluya. Ndichitaura kudai ndichakumbira muverengi weshoko raMwari auya atibaterewo kubva mubhuku yaJohn chapter number 3 from verse 1. John chapter 3 from verse 1. Zvichitidzikei zvishoma kusvika tasvika patinoda. Chaverenga bhuku yaJohn chapter 3 kubva pa1. Panapo mumwe mufarisi wainzi Nikodimo. Uyu murume wainzi Nikodimo, mukuru wavaJudha, ane post. Iye akauya kwaari usiku akati kwaari, Rabbi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Ndinozviziva kuti makabva kuna Mwari uye muri mudzidzisi, nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita. Tarisa zvamuri kuita, but hakuna munhu anogona kuzviita kana Mwari asinaye. 3. Jesu akapindura akati kwaari, mashoko apindurwa ndokuti, zvirokwazvo ndinoti kwauri, inzwa nditeerere ushilo. kana munhu asingabereki kutsva, kana usingaberekwe kutsva, haangaoni ushe hwaMwari. hauone ushe hwaMwari. Nikodimo akati kwaari, ndobva ashamisika. munhu akaberekwa seiko ava mukuru? Vakomana, ndakurisa mhani zvokuti ndiberekwe patsva. Ungapindazve mudumbu ramai vake rwechipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya, haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Haugoni kuinherita kingdom yaMwari. Chakaberekwa nenyama inyama, chibatisisa ipapapa. Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya, but chaberekwa nomweya mweya. Usashamiswe nokuti ndakati kwauri, munofanira kuberekwa kutsva. Mhepo inovhuvhuta painodanapo, unonzwa inzwi rayo, asi hauzivi painobva nekwainoenda. You cannot predict mhepo. Mumwe nomumwe wakaberekwa nemweya wakadaro. 9. Tinotenda tiende yokupedzisira Acts chapter 28 pavhesi ya 1. Acts chapter number 28 pavhesi 1. Tenda Acts 20 mabasa vapostora 28 pa1. Zvino takati
taponeswa. Takaziva kuti chiwi chinonzi merita. Vanhu venyika iyo vakatiitira unyoro kwazvo. Nokuti vakabatidza moto. Vakatigamuchira tose. Nokuda kwemvura yakanga ichinaya. Uye nokuda kwechando. Zvino Pauro akati aunganidza svinga rovutsotso. Akabwisa pamoto. Kukabuda nyoka nokudziya. Ikabuda nyoka nokudziya. Ikanamatira paruoko rwake. Ndobva yanamatira paruoko rwaPauro. 4. Vanhu venyika iyo vakati vachiona chikara pavakangozviona chete chakarembera paruoko rwake, vakataurirana vachiti, ndokubva vati, zvirokwazvo munhu uyu muurayi. Zvirokwazvo muurayi. Nokuti kunyange anoponeswa hake pagungwa, chero hake akaponeswa kwavaita shipwreck, kururama hakumutenderi kuti iye haibudi chete, haibudi. Asi iye wakazuzira chikara mumoto. Ndokubva dzazuzira mumoto. Akasanzwa kurwadziwa. Maiwe. Ivo vakati uchazvimba. Vakati achazvimba. Vari expecta zvimwe zvinhu pamusoro paPauro. Kana kuwira pasi pakarepo. Kana kumuona achiwira pasi. Akafa. Zvino vakati vatarira nguva refu. Vati kataimu vakagara vakatarisa vachiyeva vachiti tichamuona ofu. Vakaona kuti haana kusvikirwa nenjodzi. Vakashanduka voti. Vakabva vati, iye Mwari. Ndiye Mwari. Tinotenda. Tibatanidze maoko naiga. Tibatanidze maoko tichitenda Mwari. Tichitenda muverengo weshoko raMwari. Anga achibatirana neni pano. Ndatoshumirazvo. Kana unga ukateerera ipapa totenda vanonatso kubatirana neni tichitotaura ipapa vakutoziva kutoti tatopedza ushumiri. Muzita raJesu, haleluya. Regai nditende Mwari, pane nyaya yaita ndisumuke kubva parucheko pazuva reSande. Ndichiuyawo pano, handina kungosumuka kuti tiuye kuzoudzana nyaya dzakaitika kare. But pane nyaya pfungwa yaJehovha yandakuda kuti vabuditse pano, yandapawo musoro. Ndinotenda tine dingindira ratakapiwa pano rinotaura about the power of his presence. Kana wapinda mupresence yaMwari, pane zvimwe zvinhu zvinofana kuitika pamusoro poupenyu hwako. Saka ndapawo musoro wandatiwo born of the Spirit, born of the Spirit, born of the Spirit. Imouza ari pasaidi pako, what I am born of the Spirit. Ndakazvarwa ini nomweya, ndakazvarwa ini nomweya. Imbomuudza kechipiri, wongomuti zvakare, ndakazvarwa nomweya. Uchiona ndakagara pano, ndakazvarwa nomweya. Muzita raJesu, haleluya. Ndinotenda wose ari pano, wose akaungana pano, ane zita raakapiwa, ane bhethi raainaro, rinotaura kwaakazvarirwa, rinotaura musi waakazvarwa, rinotaura amai vake, rinotaura baba vake. Vamwe vachitobva ipapo vanozova nemitupo, vamwe vari muno umo vanonzi vana madyira, vamwe vari muno umo vana chihera special, vamwe vari muno umo ndivana madhuve. Ndekwavakazvarwa, madzinza avakazvarwa, kuzvarwa ikoko kwawakaitwa pekutanga. But pane kuzvarwa kwaita ndisimuke kwawakazoita iwe, waita decision yekuti ndogamuchira Jesu. Ikoko kuzvarwa konzi kuzvarwa patsva, wakabva wachinja neDNA yako yakabva yachinja. Rega ndinoparidza panapa, varipo vainzi vana madyira,
varipo vana mhofu vekunzi vachitaurwa umhofu vanonzi vanoda vakadzi, which means wose mhofu ane zvinomuteverera mudNA yeumhofu. But ndakutaurawo pana mhofu akagamuchira Jesu, hausisiri mhofu inoteverwa namadhireisha, wava mhofu yakazvarwa nomweya, hauchateverwe nezvekwana mhofu, but wakuteverwa nezvedenga, wakuteverwa nezvedenga. Variko vakazvarwa kumadzinza anonzi ningira, akangoti kurei asima yamubata, akangoti kurei ngozi yemutevera, ndezvinotevera DNA yekudzinza rako. Kwete ndagamuchira Jesu, DNA ngaichinje, ndazvarwa ini nomweya, handichateverwe nana asima, handichateverwe neBP yedzinza, ndakutevererwa nezvemweya. You are born of the Spirit. You are born of the Spirit. You are not born nedzinza rekwako. Ndo vakatanga kukubereka, ndo vakatanga kukuudza panyika, but pane wawakazogamuchira ukati famba neni muupenyu hwangu, DNA ichibva yachinja. You are now born of the Spirit. Rega ndimboparidza pano, ndakubva ndaverenga shoko raMwari pandatanga mubhuku yaJohani. Johani anotinakidza. Johani achitanga kuintrodusa bhuku rake akasiyana nevarume vanonzi vana Matthew, vanonzi vana Mark, vanonzi vana Luke. Vana Mark nana Luke nana Matthew vanotiresa upenyu hwaJesu, votiresa kubva paakazvarwa naMaria, paakazvarwa nembereko yaMaria. But Johani unosiyana, oti handinei nekuzvarwa kwaJesu nembereko yapanyama. I'm much concerned about the divine status yaJesu Kristu. Wamunzwa pachapter yekutanga yacho, oti in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. I don't care that he was born nembereko ya Maria. Chandinoziva ndechekuti pakutanga akanga aripo, pakutanga mwanakomana waivako. Saka rega ndirege kutiresa kwaakabva, ndotiresa spiritual DNA yaJesu Kristu. Ndo paunoonao pachapter yandaverengesha paita, oh my God, paita Jesu pano ari kufamba achiparidza, paifamba achiparidza, ndokubva atanga kudzidzisa, ndokutanga kudzidzisa minana, ndokubva yatanga kuonekwa vanhu vachizviona. Pati pakati pavo manje paiva nevainzi vaFarisei vaizviti vanoziva murayiro, vaizviti vanoziva murayiro. Saka dzidziso yaJesu vakanga vasingaigamuchiri. Handizive ndaitsvaga ini pano kuti nhaiwe Nikodimasi waitsvagei paidzidzisa Jesu, ndati waitsvagei paidzidzisa Jesu. Ndokubva ndaona kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika kuti ushanduke upenyu hwako, pane zvimwe zvinhu zvinoitika kuti upenyu hushanduwe. Nikodimasi wakavawo pakati pevaidzidziswa naJesu, zvaiva pakati pevaidzidziswa naJesu. Wakabva anzwa shoko, but anzwa shoko ndo type iya yaizviti inoziva
murayiro ndokubva ati no handingabvume pano pamberi pevamwe kuti ndagamuchira shoko. Ndokubva Nikodhimasi agara kumba kwake. Pati agara kumba kwake usadherera rataurwa nesimba rakatanga kumunetsa. Ndokubva ramuvhiringa ndokutenderera brain ari kumba kwake. Akati pati muchinda uya ndakuda second encounter naye, ndakuda one on one naJesu. Pati kuti aende masikati waiva murume wemurayiro waigara muSanhedrin. Saka kuti abvume kuti aadmite pamberi pavanhu kuti dzidziso yaJesu inoita zvaisamuitira. Ndokubva ati kwete, handingaende masikati, ndinoenda usiku. Handiende masikati, ndinoenda usiku. Maiwe zvangu, ndokubva ndaonawo kuti mukereke yaMwari pane two types dzavadzidzi. Pane vadzidzi vemasikati vanoita zvinhu vachionekwa, but panozova netype yevadzidzi vanonzi veusiku. Vadzidzi veusiku ndovaya vokuti unongozonzwa kuti patengwa pulpit kuti uzive kuti ndiani hauzvizive, but pane mudzidzi wakaverevedza, mudzidzi weusiku. Tati kereke yaMwari tinovadawo vadzidzi vemasikati, tovada zvakare vadzidzi veusiku vanoti vakaona pane miti havaudze vanhu, vanokaruka vasvika. Vadzidzi veusiku vakaona kuti kereke yakuda mataizha havaudze vanhu, nekuti zvimwe vakaudza vanhu vanokudzivisha, woverevedza. Vadzidzi veusiku, takudawo vadzidzi veusiku. Nedzimwe dzenguva unongozoona mufundisi apfeka sutu tsva, moshayiwa kuti wakaiwa nepimari. Paita mudzidzi weusiku, Mwari pashayiwa. Kana pomutso wevadzidzi vamasikati neveusiku vanoverevedza vachiuya kushoko raMwari. Takuda vadzidzi vemasikati neusiku. Ndakatini rimwe zuva ndafonera friend yangu iri kuHarare. Ngachama ndiri kuuya kuHarare ndinoziva mikoto yemasutu, ndinotenga sutu. Ndobva andipindura akati, iwe uri kutombosevhawo mari yekuroora here? Kauti mari yose iri kuperera kumasutu. Ndikati shamwari, handisini ndiri kutenga. Pane vadzidzi veusiku, takuda vanomutswa naJehovha. Vadzidzi vemasikati neveusiku vanoverevedza. Tokozoona mafundisi magadzirwa musoro woti mai vanochena mhana. Paita vadzidzi veusiku. Nikodhimo ndobva dzaverevedza dzikati handine nharo nemufana uyo. Kana anga achinyepa nhasi tinonogarira pasi totanga kunzwa shoko. Ndokubva asvika pana Jesu, ndokubva asvika by night. Ndokubva asvika akati, Jesu, chekutanga chandaona chakaitwa naNikodhimasi chandinoda mumwe mutenda aite ndechekuti Nikodhimo akasvika ndokubva aadmita, ndokubva aacknowledge kuti Jesu Kristu is not a mere man but wakabva kuna Baba. The more you acknowledge Jesus, the more revelations are poured upon yourself. The more you acknowledge who he is, the more you acknowledge that he is the healer, the more he works in you. The more you acknowledge that he is God, the more he works upon your life. You need to acknowledge Jesus for who he is. If you acknowledge who he is, the more revelations are poured upon your life. Can I preach tonight? Can I preach today? I want to tell you, ladies and gentlemen, the more you know about Jesus, the more your spirit
spiritual life is sprinkled. Muzitara Jesu, hallelujah. Kana uchida kutatamuka mumweya, acknowledge kuti Jesu Kristu mwana wa Mwari. Pangotaura Nikodimo mashoko mashomo zvikanzi rabbi, number one, ako acknowledge that Jesus Christ is the teacher. Zvikanzi rabbi, ini zvandinoziva ndezvekuti vamwe zvavo kana tiri pakaungana tiri kusanhedre tinoti iwe hausi mwana waMwari. But indagara ndakadiscover chinhu one chekuti hakuna munhu angaita zvamuri kuita imi asina kubva kuna Baba. Ndakubva hangu acknowledge, paakango acknowledge chete ndakubva revelation yatodzaka kubva kuna Jesu. Zvikanzi chireka ndichitokuudza, unoziva pane zvimwe zvinhu zvaunozarurirwa naMwari just by acknowledging who Jesus Christ is. If you acknowledge who Jesus is, ndati paunarivhura Bible haringoperere pakuriverenga, pane zvinhu zvitsva zvaunopiwa about Jesus. Bible yangu ndobva rati ndakubva Jesu ataura naNikodimo zvikanzi shamwari, nyaya yawataura ndeyekuti rega ndinokuudza, kana usati wazvarwa iwe patsva haungaone umambo hwaMwari. Nikodimo ndobva atovhunduka akati zvakutaurwa naJesu panapa ina handichadzinzwisisi. Muchinda uyu amene kuti iwe tarisa uone, number one, birth rangu ndinaro, pandakazvarirwa ndokuziva, mai vangu ndovaziva, ndatokura ndava nedevhu, ndava nevanhu. Saka kana uchitaura iwe Jesu kuti ini ndinofanira kuzvarwa patsva, unenge uchitaura kuti kudii? Ndokubva Jesu ataura akati kwete shamwari, haisi nyaya yekuti udzokere mudumbu raamai vako, but pane chinhu chaunofanira kutanga waita, kutanga wagamuchira kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Ndo number one. Number two, zvikanzi kusiyako kuti wabhabhatidzwa nemvura zvakare ukabhabhatidzwa nomweya haungaone umambo hwaMwari, haungaone umambo hwaMwari. Ndokubva Jesu manje aenda pane nyaya yaita ndisumuke pano. Ndokubva ataura akati kuti ndikupe muenzaniso waungagona kunzwisisa, rega ndikuudze zvaunoziva kutsanangura zvausingazive. Zvikanzi mhepo inovhuvhuta ichipinda nepainoda, ichibuda nepainoda, and haugone kuipredicta kuti mhepo iri kufamba nepapi. Zvikanzi izvozvo ndo zvinoita anenge azvarwa nemweya. Zvikanzi nekuti chakazvarwa nenyama inyama, patichazvarwa nomweya, tatichazvarwa nomweya. Vana baba nana mai tauyawo pashilo pano, tati akazvarwa nomweya, tati unopinda nepaunoda ugobuda nepaunoda, tati unopinda nepaunoda ugobuda nepaunoda. Rega ndimboparidza pano zvishoma zvazviri kureva ndezvekuti vana baba nana mai kana varoyi vaita zvavanoda neupenyu hwavo, zvavaita neupenyu hwedu, once I receive Jesus Christ, I'm now unpredictable. Kana vaisvika padhore pamba pangu vachidete zita rangu, pavanosvika ndagamuchira Jesu, pavanosvika ndagamuchira mweya, handichapredictika zvokuti panozaruka. Ndava ndazvarwa nomweya, ndava ndazvarwa nomweya. Ndauya kuzoparidzira mumwe munhu pano akagamuchira Jesu nomweya. Tati uri mweya iwe, tati uri mweya iwe, tati uri mweya iwe. Rega kutya zvinosimuka, rega kutya zvinomuka, rega kutya masatanisa. Ivo ndonga vakutye. Kati vana vedu nepavanoenda kuzvikoro, ndati nevana vedu nepavanoenda kuzvikoro, ivo ngavave chityiso, ndati nekwaunogara, nekumaraini kwako, nemustriti rako, haikona kutya vanotaura zvakaipa pamusoro peupenyu hwako, nekuti uri mweya, uri mhepo iwe, rega kutya zvirwere hazvina simba, uri mwana wemhepo. Ndatipinda nepaunoenda kana wagamuchira
varoi vakasimuka, unotikira dzikamai, tirimo, tiri mwana wemhepo, tirimo, tiri mwana wemhepo, kwaunogara mhando, ngavambozviziva kuti hapadzikike, mai avamweya, varoi ngavasaita kujaira, vachipfuura nepasitendi pako, urimo, uri mwana wemhepo, urimo aiwe, kana vamwe vakarambwa, ramba kurambwa, woti ndirimo, takatakura DNA, DNA yoneka, takatakura DNA yoneka, ndirimwe, ndirimwe. I am born of the Spirit. I am born of the Spirit. That which is born of flesh, ladies and gentlemen, is flesh. But that which is born of the Spirit, that is the Spirit. That urimoya kono family, that urimoya kono shanda, variko vanosha vanoita, basa pauno shanda, patireka kuvafunduka, ngavasungire zvitende zvavo, iwe rongedzera ipapo, woti hazvindi affected, nobvunza waiwai, woti ndirimo, woti ndirimo, Mwari ngavasimudze kereke inoziva DNA yayo, kereke inoziva, kereke inoziva, haina kuzarwa nenyama, haina kuzarwa nezvinora, wakazarwa nomweya, wakazarwa nomweya, wherever you go, wakazarwa nomweya, pamabhodha pachinesa, kwete akazarwa nomweya, apondiri chinesa, kwete akazarwa nomweya, tiri mwana wemhepo, tinopinda pandona, tinopfuura pandona, vana vangu vanoenda kwavanoda, nezita raJesu, hazvinei kuna varombo, hazvinei kuna satanisima, vanopinda pavanoda, tirimo, tirimo, ketema, yetikata, Bible yangu, ndokubva randitora, akubhuku yamabasa, avaapostora, ndokubva Bible rati, pakaitika shipwreck, pana chapter 27, pakaitika storm, mhepo inzi Euraculo, ndokubva yawisa chikepe, Paulo ndobva ataura, akati hakuna nomumwe ucharuza upenyu hwake, wapinda munyika dzomweya, ndokubva azviona, vanhu vasisina tariro, pati akazvarwa nomweya, wakatanga kuzviona, akuti hakuna neanofa, tinodeclare pano, you shall live, you shall not die, until you proclaim the greatness of the Lord. You shall not die, you shall not die, when they declare your deed, you shall not die, in the name of Jesus. Don't for Paulo, asikana vamwe vaiva navo, vari vasungwa, ndokubva vasvika pachitsuwa chainzi Mauta, vasvika paMauta, Bhaibheri route, ndokubva zvanzi naPauro, vanhu veikoko vakatiitira tsitsi, vakationera ngoni, vakatiitira rudo, ndikati vakaitei, havana kupa chikafu, havana kupa chimwe chinhu, vakavesa moto, ndokubva vana Paulo vasvika ndokugara, ndokubva vatanga kuziya moto, pati moto wakasvika pakumhorwa, moto wakasvika pakusadziya, ndofunga Paulo wakaverenga Leviticus inotaura yokuti don't let the fire go out of the altar, don't let the fire go out of the altar. Akati ndokuchidzira moto, ndauya
Mashiro musareka moto uchidzima pano. Pane moto wakabatizwa naJehovha pano. Reka kureka moto uchidzima paaritari. Ngauvhute moto, ngauvhute moto. Ndakubva ndaona yakutaura kuNew Testament yabva yanzi hamuzive here miviri yenu itemberi yaMweya Mutsvene. Kana zvikangobva itemberi zvinorevawo mandiri mune aritari, mandiri mune aritari. Ngaivhute aritari iri mairi, ngaivhute aritari yepraise, ngaivhute aritari yamai avo, ngaivhute aritari yababa, ngaivhute aritari yeYP. Bhaibheri yangu ndokubva rati Pauro ndokubvaona kuti hatingagare moto usingapfuti. Ndokubva asimuka ndokunotsvaga tutsotso. Ndokubva ndabvunza kuti muimba yaMwari tutsotso ndetupi? Vana baba nana mai, kwakudawo kereke inogara ichinyengetera tutsotso twauri kutsvaga, tutsotso twauri kubatanidza twekuti aritari igare ichipfuta paunotsanya, tutsotso twauri kutsvaga twekuti aritari igare ichibaka paunoverenga shoko, tutsotso twauri kutsvaga twekuti aritari igare ichibaka. Aritari yaJehovha ngaibake moto. Takuda kereke inogara ichinyengetera, takuda kereke inogara iri pamavhira yoti aritari ngaibake moto. Bhaibheri rangu ndokubva rati pangonotsvaga Pauro achitsvaga huni chete nechikara chaivamo. Paunotsvaga huni dzako nezvikara zvirimo, unowanawo kuti nemuchechi varipo zvikara zvinenge zvirimo. Pamunouya muchinamata nezvikara zvirimo. Pandiri kutoshumira izvezvi nezvikara zvirimo, nezvikara zvaivamo, nezvikara zvaivamo. Ndokubva Pauro aunganidza tutsotso ndokusvika pamoto. Asvika pamoto ndokubva chikara chaivamo chatanga kusenza kuti pandasvika paakudziya, kuti pandasvika paakudziya, kuti pandasvika paakudziya. Titendere pazuva ranhasi Jehovha ngavamboita moto wavo umake pano. Pane zvandakuda zvitange kunzwa kuti pazvasvika hapaakudziya. Kana une jeko ngaritange kuzvinzwa kuti parasvika paakudziya. Ngati kana une chitsinga ngachitange kuzvinzwa kuti pachasvika paakudziya. Ngati musoro unokurwadza ngautange kusenza pawasvika paakudziya. Aritari yaJehovha yakudziya, aritari yaMwari yakudziya. Kana yangodziya chikara chinotanga kumanifesta, chikara chinotanga kumanifesta. Bhaibheri routa ndokubva chikara chabuda muhuni ndokunamatira paruoko rwaPauro, ndokunamatira paruoko rwaPauro. Pauro murume uyu haasisiri Pauro waizikanwa uya achinzi Sauro, but ava Pauro azvarwa nomweya wava Pauro, azvarwa nomweya. Chikara ndokunamatira. Ukaverenga zvakanaka inokuratidza scripture kuti this venomous, it was venomous. Chaiuraya the viper was venomous. Chaitozikanwa nekuuraya, chaitozikanwa nekuuraya. Vana baba nana mai
mai kwatinogara zviriko zvikaro zvinozikanwa nekuuraya, zvinozikanwa nekuuraya. Bhaibheri yangu ndokubva rati vanhu venzvimbo iyo vakatarisa vakati tichaona Pauro ofa, tichaona Pauro akufa. Ndava varume nechikara maneketa baba varipo mhani vari kumusha vanozvavakatumira vari kuti mhani tichauhwa zverufu rwake, tichaona akufa, akufa. Vakatumira mhepo vachiti tichaona akufa, vakatumira mhepo vakati tichaona marriage yafa, vakati tichaona vana vadzima, vakati tichaona vana vakaramitiswa, kwete akazvarwa nomweya, kwete akazvarwa nomweya. Iyeye imhepo, you cannot predict akazvarwa nomweya. Bhaibheri routa vachitarisira kufa kwake Pauro, ndokubva agara ndokudziya moto, vakati tichaona akuzvimba. Pane vari kutarisira kuzvimba kwako, pane vari kutarisira kuzvimba kwako, pane vari kutarisira kubroka kwako, pane vari kutarisira kurambwa kwako, pane vari kutarisira kuti achazvimba chete. Zvinganzi tichaona akufa. Ndava varume nechikara alika makataya, tichaona akuparara. Ndava varume nechikara, kwete akazvarwa nomweya, kwete akazvarwa nomweya. Bhaibheri routa Pauro vakaramba akagara, ndokubva vazosvika pataimi mai akatakata. Vakasvika pataima yekuti mai wezvanga munhu uyu, ngati munhu uyu haasi ordinary, zviro kwazvo ndimwari hakepena pataya. Vakazvarwa nomweya vanoita kunge zvimwari. Ngatiko unogara kavaziva hapasvikike, ngatiko unogara vakatumira mhepo kavazvizive. WEMHEPO anoita kunge mwari. Wakazvarwa nomweya rieketa payakata areketa nebebobosha, vakatumira zvipambo kavazvizive kuti antimatike, kavazvizive you are untouchable, kavazvizive you are unconquerable, kavazvizive you are unpredictable, because you are born of the Spirit. Pakafira vamwe andipo pandinofira, pakapararira vamwe andipo pandinopararira. Variko vakafa nemapipi akudzidza rako, variko vakatadza kurorwa kudzidza kwako, but iwe manje wakazvarwa nomweya. Enda unorarama, varatidze Jesu wawakagamuchira varoyi vavo, varatidze Jesu riketekateka ngati vaikushumira zvakashata. Varatidze uri mhepo, varatidze uri mhepo, varatidze uri mhepo. Simuka netsoka dzako, tanga kudeclare kuti ndiri mhepo. Raketekete alera babababasha atapretu pauda ayela na kosotete. You are born of the Spirit. You are born of the Spirit. Rakete babasha ayela ayapapeta boya rapepeteketesha daraba uparari pakapararira vamwe, daraba ufire pakafira vamwe, daraba uparare wakazvarwa iwe
pano simana Jehova nakudeclare nakamira pano uimba yaiwe tinorekedzera nyasha dzaJehovha tinorekedzera uwepo hwaJehovha pawakatsika ipapo uwepo uimweya rarama iwe rarama rakataura haurarame rakataura haubate mari tinotunaibata urimhepo tinotiklera aketakatakata alelelelelesha antipatoposha alelelelebosha nezita la Jesu mariokunenga kavasibuze uti WEMHEPO kavasibuze uti WEMHEPO paunotaura kazviitike varaika vazvizive haubatike amhepo yemunhu yavamunoha mhepo yaJehovha yavamunoha alikatakataha arelelelelelesha atepetepaya nezita laJesu afudzwa iwehe awaita ufure darika iwehe awaita udarike darika daniha aripatoha alopetoha achichumaha rokotokotoha newachekoha tinokuraira ripatosha alelelelesha anorwadziwa anorwadziwa ninanoomega kurapa kwaJehovha rapiyapaya alorokotokoto ayelelelele aungapedzera revival yeWEMHEPO wakadaro kosia zekomakata anakata asia aketakata laketakata raketeketa etsiyakatakata reketekete watambudzwa kwenguva yakareba wadetseka kwenguva yakareba tirendei yakuchinja alaketava reki yakatakata atapa yaketa reketekata yapapa yakata ateketakata lakokotokoto shakika katakata matea atiata malara takata pano wadiri kupa mukana wekuti ane zvaanonzotaura kunyengeterwa manyandotsoka dzako paaritari yaJehovha